was thinking we can start by asking questions, just to open up a conversation. Yeah. Thank you. It's a pleasure. Good afternoon, guys. Good afternoon. Masquera say for Morisei. Morisei, Masquera say, Morisei say, guys. Right. Ndangotsika ndiwe ndipay. Ndikupakurirei zamanga makamirira nditi ndokupakurirai ndobva ndainda. Anzi nhasi ndiri beta ndaenda kujimu. Ndaenda kujimu nhasi. Ndadzokera kujimu. Ndadzokera kujimu nhasi. Ndinobva ndinobva ndichitowa zviri nani. Ndatobva ndichitowa zviri nani kujimu koko. Ndaenda kujimu ini. Ndatoenda kujimu. Ndobva ndichitowa zviri beta sterek kujimu koko. Asi kubva panabva kujimu ndiri right. Ndiri right sterek panabva kujimu. Hapana kana any problem yandamboti ndaona sikufa. Ndiri right. Right. Svikai pa 550 ndikuigrei nyaya. Svikai. Zvikafamba zvanaka ndokupai 2. Ndokupai 2 nyaya. Zvikafamba musha. Andika ndokupai 2 nyaya. Ndiri pa bed rest ka guys. Ndiri pa rest mazuva. Ndiri pa bed rest. Saka nditoswera mumba ndoga. Ndiri pa bed rest. Hanzi Shakira. Isi ya Shakira. Haisitombori yake. Edibeni yangu ya isi yake. Tikachitenga totenga zviri zvipaketi. Saka zviri zvakawanda tongoshiyana. Aiwa nhasi ndiri beta. Ndambira timusvike pa 550 ndobva ndatanga. Ndabhoy blessing. Ndangomira hangu kuti ndipedze doctor's orders ze bed rest idzi. Hesi Cleopatra. Ndangomira kuti ndipedze madays ayo doctor. Anopera nemandi. Tuesday nenda ball full time kana pasina zvimbingampinyi. Nenda to ball full time. So I'm just taking it as instructed. Hanzi ndakona isisi we are strong. Ndainda. Hanzi pona muchinatira. Oh, all right. Tashika. Right. Morisei say guys, Masquera say guys. I want to damuka bobo. I hope muri right. Kweswa muri Mr. Munyara zidongo hanzodzi. How are you? Ko buku riri piko tipe vanhu. Buku. Right. Guys, nyaya iri panapa ndoda kuti munzwe baba, Bhudhi, vapedza muri yapera. Kwai mufamily yevanhu kuda 9, masara vanhu 2. Bhudhi vari kudla vanhu kuti zvekutamba. Saka nyaya iyi kai yakabata paakaona nyaya yekwatise Tilda mudhayari akabatwa sterek akabva afunga kuti ndezviri kuitika mumba medu kaizvi. Rega ndiende kuna Simeli. Saka tiri pano tati tinzwe nyaya izvi sere nekubatsirana zvakare nokuti yasvika papoint yekuti manje she needs also to revenge. Ari kuti ndakuda kuurayawo because imba yese yapera yaitovharwa nemunhu 1. Saka auya pano anditi right mina ndimbotanga ndokuisa isina toona battery chose right patinenge ichaja. Wanzimba mutopangu kurwara makatikoshera. Changwa ndiri munhu wenyama ndotorwara chete. Animona. Hanzi bed rest ako doktora zozvione pina Gloria kuti ndikasata kudaro body inorwadza. Ukangovata usinganda ndatosuwawo boxing ndatoimisa zvisingaiti boxing. Shwa ndongovata chingokwaira doctor mpota chibirira uchinda. Ndainda ndikadzoka wani katowa zviripo. Right rega itiwa dedze chinzwe nyaya ishi. Zvikafamba mushe ndine chitu iri kuuya. Ndogona kuti munzwe. Anditika muzvinzwire nyaya idzi zviri kuitika. Kati mukurarama. Right. Andina ankuisa speaker ramakuwa. Hello. Yes, muri sei wako?
right no SIS MELLY. Ndiri right nasaiwa tisiti ndimi munadzoka idzi dzevanhu vadai kudlamusha wose kupedza family. Haya kudla vanhu kupedza ndafunga wakora nenyama dzavanhu kupera vanhu vese chokwadi zvakaoma. Aiwa tinogamuchirai pachirongwa right tiri pano tanga henyu kutirondedzera kuti zvakafamba sei nyaya iri kufamba sei. Nyaya iri kufamba yekuti isusu hanzodzi dakatanga kurumbira zvegarden city chiri wadiki zvegarden garden inofunga ndo rakarombera kuti arime zvegarden zvezvagotyiwa ndo zvakarombera divisi ronzi divisi okay divisi handiti ndotanga kubvira ipapo tanga ipa kutanga saka kuma 19 kuma 8 inenge 82 after independence baba namai vakaenda kunogara kumusha saka iye ndiye akasara achigara nesu kunhingiri kumapurazi kwakuchulasi saka akanziye sara agare nesu kuita kuti tichienda kuchikoro nokuti kumusha kwedu chikoro changa chiri kure saka aita zvokungorima gadheni zvezviya ndongo yakaiwa vanhu kumozambiki waiwai vakabva kumozambiki vachiuya muno muzimbabwe saka ndopakatanga kushamwaridzana navanhu kumozambiki waiwai saka ndofunga ndopakatanga mushonga kupiwa kuti agorimira gadheni riri ribudirire saka isu tanga tiri wadike tasingatombozviziva taingoshanda ipapo zvesho taitoshanda food for work taimukira kurima mugadheni momo tode tidzienda kuchikoro kuchida taingodya kumwe chete pazuva kumanheru. Uyu mwana wamai venyu chaichena baba venyu watotaura nezvakewo mwana wamai wangu mwana mbobo wangu chero second born kumimba yamai vangu vokutanga vachanga ari musikana iye ndianga ari second. Hey, alright. Saka taidya manheru chete makusene taimuka tikasuka mapureti tikadiridza pokutanga toita zvekutoderedza mugadheni nemigomo kana mana juni pipe taisiya tadiridza tosika mapureti toenda taingodya manheru zvete tatatojaira kungodya manheru kuschool fees taitira noshanda kumapurasi ndo mama taitowana mahoride taenda kunoshanda mahoride kupurasa soyabhinzi kuita zvenzungu dzura nzungu ndoma taiwana school fees yekuzvibhadhara nokutenga mabhuku nokuti amedu pavakaenda takasiyiwa tiri 4 ini ndinda ndiri mukuru nevanini vangu 3 nanzodzi yangu ndiyanga ari mudiki saka taitorarama neizvozvo tichienda kuchikoro saka taingodya kamwe chete mazuva manheru saka dzimwe nguva kana asingadi kutibikirawo mukadzoche chikafu tikanyimawo taingogara saizvozvo saka ndokugara kurarama kwataiita saka hanze dzedu ndofunga ndopakarombera gadheni saka isu tanga tine vadiki hatina kuzviziva saka nokufamba kwenguva tati kurei tatobva ikoko isu tatoti kurei ziyanze dzangu handisizotakakanisa mishonga yake here akabva atanga kurwara kuma 19 kuma 89 akabva arwara serious ada kufa saka sisi wangu iwavo vakuru iwavo vanga vachigara kwakuchulasi ndowatakatonoshedza akauya wakatofamba nehanze dzedu iyeyo akatiita zviri nani saka paakaita zviri naniwo sisi wangu akafamba naye wacho akabva watotanga kutorasika njere saka pakarasika kuita njere pepe wachibva wasiyana nemurume wachibva wanogara kumusha sisi wangu wasiyana nemurume wabva wanogara kumusha saka iye hanzadzi yangu basa rakabva razopera kumunana 2000 pepe achibva aendawo kumusha kwevobva vanogara saka kugara kwakaita kumusha kwekwe wakazorwira gadheni nasisi wangu wakarwira gadheni kumusha kwedu tinoita mugadheni mime kune kwatinorima nhingirini raisi kunoita dora kunoita kwatinorima raisi saka wakarwira gadheni rero nasisi wangu iye hanzadzi yangu nemukadzi wake nemwana kemusikana wachibva warwa nasisi wangu sisi wangu achibva wafa ipapo saka kufa kwakaita ipapo ningirikini wabereka wakati hatifaniri kuwasungisa because ingori mhuri imwe chete akamurova akafa here kana kuti zvakadii vakatorova vakatofa iye hanzadzi yako nemwana wake musikana nemukadzi wake ndo vakarwa nasisi wangu ipapo sisi wangu wachibva watofa 2002 ko hazvina kuripotwa kumapurisa wabereka wakati hanzi mhuri imwe chete musaripota because mukaripota vanovaisa vanongobva vangofa pamwe vachavhariwa vachibva vangofa kamwe chete wese wanitime saka dzinza rimwe chete saka isusu takangozvinzwisisawo watinotomboziva kuti uyu kwanga kuri kutonhingirikina kuitira makona yake ekuti anyatsoshanda isa hatina kumbozviziva ipapo saka songo kafa 2002 baba wangu achibva wazotera 2003 ini ndanga tonogarawo kumusha ndasiyana nemurume ndanogara kumusha baba wangu akafa 2003 munana agasti ndibva kuno wega baba wangu inini ndopada ngoko pangada kuuraya inini manje ipapo akabva andirwarisa inini ndikatenda kukaranda ndikanoitwa operation ndikabva ndadzoka 2003 munana oktoba ndikabva ndadzoka inini saka pandakadzoka inini kwakazofa umwe munini wanga anga ari kumashure kwangu ndiye akafa 2004 akabva atosiya vana vake
atofa. Saka ipapo manje ndopokuti baba wedu isusu wanga wanibarika. Saka anga chimboti akamboti kuwana vaamai guru kumboti kuwana kwa baba wedu kumba kwa amai wangu. Saka isusu kuwana vaamai guru vana vakatongofamba vakatombobata kwa amai guru wangu kuya. Saka isusu tikatomurambira tikati ha vanopomera nze dzedu asiri akuuraya vanhu asiri kuauraya vanhu. Tikatomurambira ipapo. Handiti mazviona. Inini 2005 ndikada kuuraiwa futi ndikatoponera kuningiri kuhospital. Ndobva ndabva kumusha inini ndobva ndagara kuHarare. Saka pandakagara kuHarare Pepe wakasara wachifamba kumusha wachibva watonomubata futi. Saka iye achibva sei achibva aramba. Saka paakaramba Pepe sitaimuona kuhope manje. Saka taizvibvunza nevamwe kuti tikarota tichida kugeza mwana iye asvika totadza kugeza. Saka ndopataibvunza nekuti waiti tichingoti tichimurota hanzva dzedu. Tikangoti pamwe ihope tirongorota. Saka akazouraya ningirikini mumwe muningi the last born akaiona 2010. Saka paakaiuraya 2010 ya last born iya iye kubva kwauya muningiri muprofiti kwainamata muningi wedu. Saka muprofiti akabva pati pari kufa akabva atimi baba ndimi makatora mushonga ndowauraya hanzva dzenyu. Mushonga makatora wakashata. Saka mushonga ndowana wapedza mhuri. Madii kutora pane mushonga uite seupiswe. Saka iye achibva aramba. Saka paakaramba ipapo panga pane mwana wake mukomana anga aripo. Akabva atimi mana atete musawarambire baba ndakafamba kumushandikaita sei ikavabata. Mwana wake mukomana achidaro tikabva ndati uona izvi. Mwana wake mukomana. Mwana wake mukomana achibva ati baba wari uita kafamba ndikawabata kumusha saka imi musawarambire. Tikabva tati alright pakanaka. Saka tikabva tabva parufu papa tikabva tafamba kumwe kumaprofiti tikasvika tikanombata futi hanzvedzera achiti ndiwauraya. Saka iye achibva ita sei achibva aramba. Saka ingeri 2010 2012 achibva auraya amai. Saka paakauraya amai edu achibva afa akabva aramba. Saka pakafa amai edu ipapo pane mwana wasisongo wakarwara mwana wamusikana sisongo wangu ane vana 7. Saka pawanawo 7 first born yawo 1973 anotopengana nhasi asati aroora. Kugozi yamwe mukomana wawo akabereka wa 1984 here mukomana akatanga kurwara futi papo muna 2012 akanorwara kubasa kwanzadzi yangu kwekugadheni kuya achibva ati musoro wangu uri kutema sekuru wane tumwaro anaro vari kundorwesa kuti ndipenge kurumbidze kufamba nene mukutiregerera nemwana uye mukomana wenyu. Saka isu tengofunza tikati mwana akuita sei ari kungojoka kuita sei akatoti mutondiregerera. Saka isu hatina kutongozvitora kuita serious handiti muona. Saka mwana ena nhasi anongopenga. Saka tekufamba kwenguva mai takatozonzwa kuti zveshuwa ndiwo ningirikini ndihanze dzedu yakura ichi ari kuuraya vanhu. Saka pawana wasisongo yekutanga wewe akada kuuraya futi mumwe mukomana futi akada kumuuraya achibva afamba achibva ita zvakanaka. Saka ndopatakati kuzotanga kunetsana naye ndopandakamufonera nei ndikabva ndati iwewe tikufamba tichikubata iwe ndokuda kuuraya vanhu kuda kuurayire vanhu kuita sei iye zvezvo wada kuuraya munini wako kumhosva yakutadzira ndiyei. Achibva ati afokofi iwe usatombontaura izvozvo handidi kuzvinzwa wapandibata urwei kuita sei ndikatoti tikufamba uchikubata urwei wai uchiuraya ningirikini hama wakafura nemukadzi kuti unotora zvikwambo wazviitira izvozvo. Achibva ati fokofi siyana nini. Saka tikabva tainyarazvo kuti nini nanzodzi yangu haadi kutombondiona. Saka ndandine munini wangu wataishanda naye muno muJoburg. Saka munini wangu akatanga kurwara kubva muna 2018. Saka kurwara kwaita taingofamba tichiumbata chihanza dzedu yawe. Saka ihanza dzedu achiita sei achiramba kuti handisirini chifamba tichiumbata achiramba kuti handisirini. Saka munini wangu akazoenda kumusha muna 2019 abva kuchipatara ndamukumbira kuchipatara ndikati chinonorwarira kumusha. Achibva aenda parere nyatwa achibva azobuda parere nyatwa achibva ada kuenda kuKaranda. Asi akasiya atuakudza ihanza dzangu kuti iwewe ndiuri kundiuraya kwese kwandafamba ndabata iwe. Saka akafa munini wangu akafa nenhingira ngasakwanisa kuita weight miri wese wangu wakuzvimba miri wese wakuzvimba asakwanisa kuita weight. Ndopa akasiya mudza nzedzi yangu kuti iwewe ndakafamba kwese ndanzwa kuti iwe ndiuri kundiuraya. Akabva udza naumwe sisi wangu ipapo aripo achiti nemi mese ndikuda kundiuraya. Saka nzedzi yangu achibva aramba munini wangu achibva ita sei achibva aparara. Saka paakaparara ini ndopandakaenda kuHarare. Pandakaenda kuHarare Pepe pakauya futi maprofita wakanitaura kuti imi baba munozviziva muripo pakuuraya vanhu. Saka iye achibva aramba. Saka tikabva tamuhiga munini wedu. Saka tapedza kumuhiga munini wedu Pepe pawana kasikana wakabatira nawo kurova sisi wangu ye musikana mumwe wacho vanga vaita true.
saka ndopakwaya kunotogara vachida kutondirwisa naanatombozotada kutondirwisa pachozondibvunza kuti ini tete muri kufamba muchiti paboidi ndiwaroinda ndikabva ndati paboidi waroye zveumaseu kwese ndofamba ndichiwabata puresi ndiwaona kuhope saka kana babati vasiri waroi sei vachirwadziwa kwanonza kuti waroi nyangwe ini mukandinanga nhasiti ndiri muroi ini nazvindirwadzi ndokudzeti ngatifambe itonzwa kuti chii muchandibate here sebabonyu achiramba saka ipapo wana ini ana anambozotaura kutondirwisa saka akazobvunzwa nomwana wangu aripo kuti kwemimi munopindira seiko panyaya dzemhuri nekuti mune vana saka iwo ndopo vakavhwa nyarara tikabva tawiga munin'ino tibva taenda saka panyara dzemunin'ino yedu peipai vangu vada kutoridza ngoma nokuti munin'ino wangu anga ari mupostori akawiga nemupostori saka vangu vada kuti zvekutoridza ngoma zvezvi iyo vanotombodzawo kuti inini nemwanzo dzangu munyika tatohaya mamapostori atanga runotsvaga unigiriki kudarika kumupurwo ndokwatakaanotsvaga mapostori saka iwo wachivotozoona before ndainotoona anhu kombi yatosvika nemapostori mapostori akaita basa zveshuwa wamwe takatora kutafara wamwe takawatora ningirikini ikoko vakasvika vakataura kuti imimi ndimuka munouraya mhuri munourayira semhuri iyezvizvi muda kuuraya vanavo ndava yei imimi madzimai ndaona matopondwa pana panyaradzo panapa maifanira kutopondwa imimi nokunzi imi ndimukusonza musoro ini ndaakutaura ipapo saka pakataurwa zvakawanda wachibva wakamunamata ipapapo saka pawakamunamata pepe mapostori chavakakanisa ndechekuti wakabva kuti tida kuita back to send dei vakangoita munamato vakanyarira pamwe dei akatofa muningirike mufuya uya saka mapostori vakatoti kuita back to send saka iye hanzvadzi yangu yokuraya nevakadzi vake 2 pavakadzi vake vari 2 vane mukuru ndovakaromba naye mumwe wacho mudiki anonamata anoenda kumasowe saka anozviti muprofiti saka inini ndopandakazora nemukadzi wepanyaradzi ndikati ini ndakarota muningirike murume wako ane nyoka yezigreen nechishiri cheblack iye mukadzi wacho akabva tei hanzvedze nyakaromba tete asi kuti ine nditaure ndinotya nokuti angazondiuraya mukadzi wake uya kudaro mukadzi wake mudiki manje wechi2 manje saka pa zvinondishamisa ndekuti mukadzi wacho anozviti muprofiti saka ini ndozondichamisa kuti kuiwewe kana uri muprofiti waiye kumasoyo kwenyu vasingakute munamato kuti chikwambo chaichi chaisimba handiti mazvona ndo nyaya dziripo saka izvozvizvi wakurwisana neni inini nehanzvadzi yangu mudiki ndo wada kuti wauda kurwisana nawada kuuraya manje saka wakangotadzira kwandiri wanoenda kuna hanzvadzi yangu mudiki zvoti izvozvizvi handina chiramo chakatonaka zvoti ndinorwisana nawo everyday saka izvo zvandakaona ndozvokuti ndinorota vachindidyisa usiku ndinorota ndichidya usiku saka ndikarota pepedupe rangu robva tangofufumira ndichibuda ika mumasimero kasingaite saka ndotorama kuti ndikatorota ndichitodya ndotonotinga maningirike matablets anonzi pluton muningirike mudiscam andopota ndichitomwa iyo kuti mudumbu mangu mutopota muchitorana mudumbu mangu kuti ndibuditse zvanenge ndakadyiswa zvezvi handiri mazvona saka mamuri vangani masara muri vangani tasara tiri 4 mamuri vangani tanga tasara tiri 4 kwakafa vasikana 4 tanga tiri 8 saka kwakafa vasikana 4 baba namana plus baba nama 6 plus imba yokwamaiguri kwakafa 3 6 7 8 9 vakadla plus vazukuru futi wakafa wane vamwe vafiwa vanhu vakafa pane vazukuru futi wakafa ipapo right saka makati ane nyoka ane nyoka kana mapostori kwese tonzoti ane nyoka makati makamboiona usiku kahwani kuhope ndoiona kuhope alright inenge ichida kudii saka pamwe unogona kuirota kuhope pamwe inenge ichindimhanyisa pamwe ichindipfirira mate kumaziso zvoti ndikairota nyoka iyoyo maziso angu anomuka achirwadza saka mapostori anoita kuti hanzi nyoka inenge inondipfirira mate kumaziso saka pa ndiye mukomana mukuru asara ndiye wamototi baba yeyu muroyo ndiyo mukomana mukuru asara asi hamutoonani hatitomboonana tombotaura tese hatitomboonane zvachose tinongoonana nyange tikaona marufu pachezvo ti ndakada kutaura chinhu anondiudza kuti iwo usatombotaura something yo munhu uyu ndiwana nchinani Bhudha ndiwa 57 kozvari munhu mukuru atori munhu mukuru 57 hamunhu mukuru ndiwa 57 hamunhu ndandatokangana
garden racho ranourayira vanhu iri rakakura zvakadii kuti haroita mavhechi akadiko izvozvi gadheni racho raakutoita handiti akazowana basa pane pamisheni pamwe paari kushanda saka iye ndiye mukuru kunhingirikini kugadheni kwacho ikoko ndiye anotoemployawa nekoko gadheni rake iroro remurungu ikoko ndokwaakushanda asi kumba kwake ane gadheni raanoshanda kumba itori nhingirikini chichi panotombozoti maekasimangani yanorima mapotetozi ikoko kumba kwake saka anorima zvokutoti vanhu anouya nemazimota achiuya kuzotuta patangati kwamutulasi vanhu vaitobva kumbari vachita unohodha ipapo saka unorima anorima saka hakuna vamwe vanasekuru vahombere kuti makambogara navo pasi kuti vataure naye vanzwe kuti inda vari kudai anasekuru ahomba hakuna kune wana weanzodzi dzamai wangu ndodziripo saka pane patakabwenda kunoita choto kumusha kwedu muna 2017 saka patakaita choto pepe takanzizo nevaprofeti takanzi tiripira medu nota medu vakazofa wawega vari kumusha isi tanga sisisiko tiri kunoko saka muprofeti akati tinoripira tiripo saka iye kaakazwa kuti inini ndinchazonoripira mombe yacho njienda nemombe iye akazoenda nekwana sekuru kuya kunoti kana mamona uya achiti mudhi ada kuripira nzwa dzenyu musabvume handiti mazviona imi musabvume because amewedu anowashandisa anowamutsa amewedu anowashandisa anomutsa mai achivashandisa anowashandisa nyangwe wese wakafa wese hapana akazorora wese anowamutsa wese iwawo saka vakuto nezvidhoma zvotonetsa kumusha kwenyu zvine zvichidii zvitukwa nezvi saka dzimwe unogona kungoarota nhingirikini wachimhanya kunge muningi angu afamba mhanje ndomurote dzimwe nguva anenge achimhanya dzimwe nguva achichema dzimwe nguva ndakamurota atowane mazindebvu asi anga ari mukadzi saka paakaenda kwana sekuru wangu pepe akana kuti inini ndisanoripira mombe iyeya saka ini pandakazoenda kunoenda kuti ndinoripira mombe iyeya ndikasvika ndakanogara pasina anasekuru ivavo anasekuru vakandiudza kuti hanzodzeka kati urege kuripira ini ndikaudza anasekuru ndikaudza zvese zvavo zvaitika puratsanangura anasekuru dhanza profita kuti anomuka zvese wangu azvinzwa ini ndopandakazoripira mombe iyeya saka izvezvi tida kutamba amai wedu since amedu wafa 2012 anoramba kuti towatamba pamedu because anenge ada kuti vaite se awashandisi muri makorekore here patinoenda kwana sekuru ada kuwashandisa asi notiti tiwarowe guwa amai wedu saka ndakaenda kwana sekuru ndikanotaura kuti tida kurowa guwa amai ana sekuru vakati horaiti chiuyai saka isu patakanotaura naye anenge achiita nziwe uda kupindira nye uda kuzvitongoda kuita kunge mukuru saka ndiyo nyaya iripo vese vakapwesa hapana akazora anowashandisa kuti kwatofamba kwese tofamba chinzi babwenyu anotowamutsa saka ambabwedu ndotipandukirawo pandotorota babangu achiuya ndotozoti ndiye ndatotesana nerufu ndiye ndakatesana neaccident saka babangu anenge azonditora iye ndiye anenge achiwamutsa babangu kuti wayozonditora uyu wakaromba uyu unototyisa anototyisa pakaipa saka pakaoma muri mukorekore reni aiwa tinobva ningirikini kupfungwe saka sio tiri pakati pemantidharini pakati pemakorekore neningirikini wakwamutoko pakati orit ndikuwasa kuti munotaura chikorekore pakaipa saka imini nokuti muri yapera vana baba namai ifamily yese yapera ichipedza nemunhu one makatarisa yenyu what's your plan because apa pakutoda plan pakuda action otherwise munotopera akatisara ari one achingoitirayo mapotato iwayo nayo miriwo iyoyo mune makofwe namarepu mombe anadzo saka purani iripo ndeyekuti pane vana vasikana vakabatana vana pabu wangu nekuti kune mwana wamai yangu mukuru akura sorry kune abvunza kuti mune makore mangani imi mukutaura ini ndine 47 vakura tauraini ndine 47 saka pamusoro pangu pane vakuru varipo kuimba baba wangu kune vasikana 2 vahombe kugoziya kumba paimba yamai yangu pane musikana muhombe pandiri saka pavasikana ava pane vaakabatana nawo saka inini ndinика ndasara ndonamata ningirikini kumba kwedu hanzadzi yangu mumwe mudika hanamate saka inini ndinotomudza zvokuita ngatidai ndozviripo izvozvo saka tikada kuti
imimi bright plan yamuina yese imi semataona kuti mapera panapa matoe muri munhu mukuru 47 anja dzenyu wasara wacho mune makabatana naye makore makani wamuri kuirana naye mudiki ari kuma 45 years mudiki kwandiri alright asi zvine wakurawo 45 saka imimi plan yamaona ine zvadzenyu kuti muda kuitwe muchita mose iyata kuti mutira action kai muruda kuita sei ndoti muroyi wacharamba chingola vanhu saka inini purani yangu ndeyekuti inini taida kana kuti vai vanoona wegrasi waiwe chida kunyatsoona kuti chokwadi timbonyatsobuda pachena nokuti zvinezvi ndatowengwa nehama dzakawanda nevana wehanzadzi vamwe vachatongotore nini nevana wemwe vanasisongo totanzi tikunanga vabereki vavo saka inini ndada kuti chokwadi chibude pachena titsvage kana pane wegrasi tofamba anobvuma here kufamba munhu inini ndogona kutanga kufamba nani nehanzadzi yangu tiri mudiki uyu tikafamba tikaona iye ndiwo tozosimudza musoro toona kuti ava toaprocha sei varoyiwa chivavo okay ko kungonomubaya henyu kana kuri kuti ndiye anenge achingoramba achingobuda zvimambata kubva kare mungobaya zveini tsono zvofa kana arambe papo tozomubaya manje asi toda kuti totanga tonyatsokuona ningiri vaone vamwe vanatozomubaya muda tobaya munhu munomboziva kuti ndine chinhu chinondifamba ndakaiswa chinhu chinondifamba kumusana uku ndakanzanziitreka ndakaiswa 2016 ndakanziitreka iyo inofamba saka kana chichifamba kumusana kwangu chinenge chichinoripota kuti ndatarisana chakanaka treka akana treka angaiwani mna norimamba usaitreka muviri hapana wakangoisawo chinonzi chinhu zvake zvaanoroisa zvaakangoisa muviri handi zvinhu zviri spiritual saka anogona kungoona kuti maybe chinhu chadaiseko zvine zvimunhu pane chakachoda kutika chakanaka chinhu chakadai obva avhiringidza pati kwete kuti treka chaicho yatoziva treka iyi aiwa ndiyo treka iwaroyi iyoyo saka chinhu chechirikufamba chete kana titarisana chakanaka kana pamwe warungo kada kundiwedzera mari akasvika mazuva chevayo chete chinofamba zvokuti chinoita kana tusi chinofamba everyday musana wese wapera nokudzura zviri kunyebedzera toti handichafamba pfeka hembe isina kuvharika kumusana uku ndapedza ndatemwa nyora nenyora ndaparwa nokuparwa musana wese akupera chinofamba zvisingete chinhu ichocho notenda ningirike last week ndakarota ndatobata mazaya angu mawiri so chikatamba kufamba yakasvika kabvuta mazaya aya mumaoko mangu nokuti muna february ndakaenda kumusha ni ndikasvika pari muprofiti ndichemaka nditi mwana wangu kudenga kwati kwanzwa mhere yako asi hanzi muchasunungurwa asi kusunungurwa kwamuchaita ndazoona mabatana nehanzadzi yemudiki mabatana nehanzadzi yemudiki ndaona kune kwamuchafamba kwamuchafambe koko ndo kwandaona kuchazoshedza vamwe ava vamwepo vachatosedza ndaona uroyiwawo ndokwawasarendwa saka nyaya iyi ndatozvifunga ndikati shuwa pamwe izvo ndo zvandaprofita nemuprofiti zvezvizvi zvatozosvika pakubuda chokwadi pachena nokuti vanhu vamwari ndatambura vana hapana akaroorwa pavana vasisi vangu wese nevana vangu wese hapana vakaroorwa vana vanongomitiswa kana tsvagere kuti hapana cho hapana akamboroorwa vana vese mune vana vangani mune vana vangani ini ndine vana 3 vasikana vese hapana roorwa hapana nyangwe vana vangu vanogona vakangosvika form 3 so vananga kutanga kungoita musika ndozvisatombonzwisisike saka vana vanasisi vanguyo vanofamba chiudzwa kuti mhepo ndiyo kumusha kwenyu saka vakatodudza kuti mama uye kutida kufamba nokuti mhepo yationza tionzanzi ndiyo kumusha kwenyu pamunouya uye tifambe saka inini pandienda pachiwana wacho vananga vandiunganirawo saka inini ndinopirirwa indatewo mudiki ndiye nchida umwe munhu anondisapotawo saka ndopandapinde kuti kwakufamba kwacho ndotangira papi kwana wacho ndowadini nemumwe wacho anopenga umwe mukomana wacho anobva yapamba ipapo saka ndobva ndatopira kuti ndotangira papi right vanhu vese vari kungodzungaira vanese vari kungochema saka muri kuda munhu anogona kupai namba yevanhu anoona negirasi kune vamwe vataratanzi kwai kune vebacksenda vakawanda kwai mucosmocity handizivi vari kutaura panapa kucosmocity kupi ndokwandaina matira ikoko kujoburg ndokwandaina matira ikoko right saka vati vataura zvecosmocity kwai ndokwandaina matira saka vari kuda nganga inoona zvegirasi guys kuti unenge uchiona pagirasi kudaiso muroyi wako kana uchigona kuzobaya wobva wabaya munhu wobva afa netsono handi mazviona saka thank you sisisonya saka kana uripo uri kuziva kuti kunobayiwa vanhu netsono ndekupi kunoonekwa vanhu negirasi ndokuti musha watoparara guys musha watopera
musha wapera nekuda kwomunhu 1 munhu wakadla baba namai munhu unomutsa mai kuramba kuti mai vakasofa kudhara kuramba kuti vaiti guva riya riya makuva zvinotoona vakuru zvezvo kuramba nonyeti akavaitira vachamukika vane vasasabvumi kumuka saka iko zvino kana vakadai mweya wavo unongochungotenderera kapese pese unoku anokwanisa kutora chiva chese zvaanoda kuita nawo hani mazviona saka ndo nyaya iripo antika pari kuda vanhu kana uchiziva panonikwa negirasi but vakune vamwe vataura zvakanaka strength compensation kuti piwai nhamba natetilda yekwakabatsigwa vayafa vanga vane bhudhi wavo womuroi vamaiti makaoterera nyaya chona saka tetilda vanogona ini ndichavabata vanondipa nhamba iyoyo ndichavabata ndokumbira nhamba yekwakaenda vanhu ava kuti vakabatsigwa papi mopiwa nhamba nokuti uyawo muroi kawokwati tetilda ainzi airamba zvachose ainzi airamba asi vakazoita zvavakaita vakabatsirwa hanimona kwanza ngavaende kwaprofeti jose ndikuona sokuti zvinhu zvemuroi uyu zvakanyanya kukomba ndizivini handizive amen ndakambowafonera vanombondipikira foni yavo kubatika kwavo kunonetsa shemu kubatika kwavo kunonetsa handizi kuti vanhu vanofane maproblems shuwa vasingabatiki vachingoti indai kuna ningikiri indai kuna masekiritari chokwadi nekuti apaka ndikaiwana nhamba iyoyo ndofana kutumira kuna nzidzi yangu because apada kuti ikati ndifane neaccident ada kungokwanisa kungondiuraya papapa kuti zviko kubudirira zvokuti kana ndatoshaya kana kugirazi kwacho kana vanouraya vachevawo zvitori natofe because murai anzwire tsitsi ndizvozvo chokwadi because handina chakanaka ndinodyiswa every day ndinopiwa chokudya hanzi vari kuramba nemanhamba tetilda okay sometimes vanenge I understand ndovanzwisisa sometimes vanenge vachizviprotectawo kuti mangwana pakatika something handimoza zvamunoita imimi modzoka michikwa ndakapiwa nhamba nasisi medi ndakapiwa nhamba natetilda ndosaka chizoti isi nhamba ndosaka muchina tichiti kazhinji kacho ina handina nhamba dzandopa munhu musaiya muchindifunza zvenhamba handina nhamba munotora mucomment section ndiri kutaura nevanhu vari mucomment section vandikutaura navo ndoyamutore mukopopo haimupana mucomment section nokuti mangwana munodzoka muti kwasisi medi kwatetilda ndokotikapiwa nhamba makuimplicata munhu asi pamaida nhamba ndimakaenda kunotsvaka nhamba chokwadi so hanzi vakauya palive vakati no request dzenhamba ndikuvanzwisisa ndichataura navo zvangu ini nasi I'll speak to her nditaura navo kuseri chataura navo but ndovanzwisisa kana chiramba kuti musandivinge nenhamba ndichitonzwisisawo zvavanenge vachitaura animaona chiraramo changu chakasungika ndizvozvo saka pane vegirasi here apa kwatitetilda sekuru vanoita zvemagirasi pane venhingikire here pane akambobuda pane vandakambonzwa saanozobuda hanzi kukaranganda tv kuita sei pane murume akambobuda achiti akambochengeta mari yake mubhengi akazoona musisina yamapepa akataura kuti hanzi akamboenda kuna mbuya hanzi unoona negirasi asi kuti ambuya wacho vanombotaura ndaiwa don't worry ndinokupai nhingikiri ndinokupai nhamba dzevanhu vekaranganda ndinandotaura navo kuwhatsapp ndichataura navo vanhu vekaranganda tv mandau echindawo avaka ndinotaura navo saka ndichataura navo tobvunza kuti ndokumbira ndipewo kanhamba iyoyo munhu akabatsira nyaya yamutaura iyo munhu akabigwa mari vondipa but ndofunga mabloga zvaari kuita aya manje nhamba vanenge vanadzo but vanokubhadharisa mari havakupi nhamba mahara ndozvikuitikwa nemabloga aya havakupi nhamba mahara unofunga kutenga vakaita nhamba dzanasekuru nambuya vanochengeta then vokubhadharisa mari kudruma smith yanenge vano $20 here kana $30 amene hanzi napeter alright pane panzi kune ari kuno kwandoziva ndibate kuseri alright ndokubata mwanangu ndokubata kuseri asaka uyu wake panzi uriko wegirasi anotoda munhu akasimba chaiye because zvikombo zvake zvakakurisa handitika saka ndichaita sekudaro regai ndikapedza panapa palive ndichataura neuya ndipe nhamba dzaataura kwai ndomuzito zvako ari uyai kuseri kwandiri ondipa nhamba dzake then ndopai asi ndichabvunza futi vekaranganda tv kuti vandipewo futi nhamba idzodzo
andika ndokupai dzese mongotraya kwese muzotipawo feedback zvikufamba sei aiwa muroi tinoti zvari kuda kuitira vamwe ngazvitike kwaariye kana chida kuuraya vanhu ngaauraya ariye kana ndaona nhamba igasi ndichange ndichitengesawo kondidadi ndidadi guys mwari ngotengesa vanhamba kwamuiti noizi nazvo muda kuti anoizi nokuti sisina nani ngatengesa kana ndokudziona nhamba idzi guys ndototengesa nhamba iyoyo kondoregerere kana zvikwanisesitiudza zvese zvotiapa ndotodzifambira nyaya nhamba izvozo nhasi ndotodzifambira nhamba idzodzo ndisina naanadzo chokwadi mungabetsere chokwadi alright sharp alright saka ndokubatsai ndapedza ndokupai nhamba idzodzo ndendaanadzo trust me yo that one alright kana dzikwatitetiudza kana mataura dzose ndichakutorirai dzose ndichakutorirai sindokuzai kuti iyi yabva kwatitetiudza iyi yabva kuchikaranganda tv iyi yabva kune umwe mudhairis yaya yataura kuti munhu wegirasi ari pakati mozodzoka muchitiudza kuti kana manobaya munhu mozodzodzwa kuti mabaya munhu musamuurayi kana makunobaya inde munobaya musoro wake kuti agara akangodai akarembedza musoro achingove zombi kabheji yangu zvitobuda live nekuti handiti vanhu vari kuti hanzi tiri kumunyebera tida kutotauroi vachatobuda live kuitira mangwana toda kutomuzomuinterviewa ari akagara akadai achingorembuka ngasi musamuurayi nekuti hatidi ropa rake mumaoko menyu ingoita kuti azvigare pasi zvingo zvishayiwe basa iwo mapotato nemuriwe waya zvaanenge achiurayira vanhu izvozvo zviparare nokuti hazvisi kuitwa zviri nomaoko izvi vino zvatongodlawo kumisika uku kauku zvatongodla zvinhu zveropa ravanhu vakafa naimi chokwadi unongodyiswa chokwadi tonotengawo potato kubaro uku hatisi kuzati mapotato aya itori ropa ranamai venyu rinenge rakatoshandiswa kuti anenge akatokura akabuda kude masipotato izvo iropa ranamai venyu rinenge chokwadi chinondirwadza ndechekuti vanhu vakafa wese hapana vakazorora anova musati washandisa ndo zvinondirwadza izvozvo kuti munhu watadza kupinda denga rako tadza kutongwa namwari wako pamusana pake iye achiwashandisa aiwa musamuurayi vanhu achisora achidzungaira musamuurayi kana zvaita ngaingofambawo nenyika zvekuita vamwe vakapengesa vachingopenga musaurayi yenyu kungana ngobayabaya gumbo iroro kuti afamba ari chikama achitsveyama kami achitsveyama ndozvaanenge achida chokwadi kuti momvuti chimuudzawo kuti asaita kumunda ikokoko ngaarige zvegadheni ine ropa ravanhu iri ngaarwadziwe tii kuti anyatsosafa slowly achafa nenguva yake asi achinyatsogwabaira achinyatsogwara aiwa chokwadi smiris alright imi saka ndozokubata kana ndapedza hangu life alright wakoma thanks okay maita basi alright sharp guys zvakoma utenda kwakudzanai kumusika kugweruko unotika mupotero rimwe rakakura zipoteto wari kudai izvo ropa ravo ravanhu rinenge richikuziva zipoteto zewayo rimoona una zimuriwo rakadai kukura kudai zishizha izvo ropa ravanhu ndo riri kuspreya richidiridza ropa imi zvakaipa but anyway muroi handikwanzi muroi anzi ngaafe muroi asi ngavasamuuraya ngavakuita kuti afamba akadaro vamugadzire saizi anonike kufamba slow akadaro nokuti nezino ndakatomboti ndipei nhamba yake muroi ndimomubvudza naye kuda kupedza mhuri zvikanzi muchifunga motokati gwafoni moguningirira vanga vatoda kutondipa nhamba asi ndakazoti muroi haana shuwa anga kushanyira uchibva kuda gwara futi oshanyirwa owedzegwa kana animaona kwanzi mukomana kuenda kwaprofeti takazomuna kwadrumas ini ndatoshati mwana yako isvamisa sei ndatoperegwawo mwana ndatoshayiwa ini akadischargewa kwaprofeti uko zvakanaka kuda vedrumas media vakatomumirira here kuda wakamupa mari oenda kuti amene ake uchaurawa amene ake uchafa iwe bhiuda saka unoti vanhu havasi kunamata unoti vanhu havasi kunamata kwanzi ite inganamata stereke musenta zvebexsenda vaite zvekunamata saka unoti havasi kunamata ava unotamba nekufigwa nevanhu vese ava dutiroseri gore negore munhu achifa imi naye will tight saka hakuna chivi chiri nani saka vodii vogara here vongomirawo kuti vachipera kufa vogara here vanhu vachingomirira twaine kuti tikadai tatere chivi
sometimes unoto ingachero Jesu akatora tambo akatora mboma akarova vanhu mutemberi wani vona imba yavo iri upside down vakatora tambo vakatsama vakatora mboma vakarova vanhu katsamde it's allowed sometimes kuti unototsama zvekuti unotombokaurisa munhu it's allowed zvirimo mubhaibheri animaona right saka ndarwara ndadina SIS MELLY ndarwara kuno vediwe ndakakuisira SMS kuFacebook amunapindura ndakugara ndichikuziva kuti ini musandisira mameseji kuFacebook ndogara ndichikuziva kuti ndisire kuWhatsApp zveFacebook izvi handisi good nezvekuvhuravhura mameseji azvi ndikumbirawo yobva kwamuri nekumadhairis ndikumbirawo kuna matiro ndikurwara chaiko ndakanguva ndaenda kuhospital kumadhota hazvisi kushanda hapana chavari kuona SIS MELLY ndabvisa mari ndaneta ndototi fona tinzwe chifona tinzwe nyaya yako fona tinzwe SIS MELLY nyoni fona tinzwe fona because toda kunza Slay Queen up toda kunza imwe nyaya yaSlay Queen toda kutongokunzira nyaya dzangu guys ndobva ndanyatsorora weekend yese bed rest ndakadzikama ndakati dze ndichimirira kuti ndinyatsoita fully recovered hanimaona nditakataura nezuro izvi zvomuzona live yanezuro anditika fona tione midhi fona tione kwai fona tione anzani SIS MELLY fona tinzwe kuti chichi kunyanyonetsa fona tinzwe fona tinzwe yes mastama and she says she can't talk oh you can't talk all right ari kuti anzi ndida kunamatirwawo anzi ndikurwara right tichakunamata satabva pano munin'ina wangu wazviwa hanzi Drumas naProphet Josie they work together whoa tasingazviziviwo okay kwanzi Drumas Media naProphet Josie vanoshanda pamwe chete ndosaka it explains why akaenda kudrumas media ndasingazviziviwo nanzoda namba dzenyu dzecall Leticia chitora 064 rega indipine namba dzangu dzekuti mutaura nekuWhatsApp andika nekufona tinzwe idzi namba idzi ndapina idzo namba ndapina ndasingaziva all right it makes sense why akaenda ikoko it makes sense takanenge ari protected though all right idzo namba ndapina pana da kufona here pasati apinda munyaya inguva iko Slay Queen ndamuti 3 yekunoko anzvikona zvedumbu right namba idzi dzandapina apa idzi kwenda hatidi maSlay Queen pano isi tomuisepi Slay Queen tingaigona lifestyle yamaSlay Queen iyoyo si hatidi maSlay Queen pano ndapina namba idzo ndapina namba guys zvokuudza munhu kuti dewadai zvonetsa siyanai nemunhu aiti zvinomitira ndiye ari kuziva nhamo yake munhu ari kuziva zvaari kupfeka bhutsu ndiye ari kuziva kushinya kwadzo zvokuti udze munhu kuti dei wambonamata dei wamboinda wakadai apa munhu ndiye anoziva zvakuenda mai ava 47 munhu mukuru chero kwatiri isu animaona kwandiri nitori munhu mukuru handi vanotoziva zvakavanakira munhu mukuru vanotori nevana vavo 3 vangadei vakatorogwa nedzimba dzavo nevana vavo 4 animaona saka vanoziva ngati sitopei sometimes kuudza vanhu zvokuti dei wadaita zvakadai ukadai vanoziva kwawabva bhutsu dzavakapfeka ndivo vanoziva kuti dzashinya kusvikira papi kuzosvika mukadzi mukuru abude palive kudai vachitsvaga ndibatsonoda munhu anoona pagirasi kwavabva ndo vanokuziva its easy haisisi kukomenta because we have never been in the situation kana kuti we are not in the situation pinda mubhutsu dzamai avo pinda mubhutsu dzevanhu vane hama dzadliwa dzapera unovaudza kuti namatai mufugame munamate mazviwa vagokuudza kuti saka unoti hatinamati uti hatina mbotsa nyawo
oti hatina kuenda kumachechi kwese hatina kumachechi kwatakabva but sometimes situation inotuma vanhu vedu unojaja nekuti neusati waziva tiri too quick to judge because neusati waziva zvakapinda nevanhu hanimaona titasati waziva kwanzi nhamba dzaprofeti ndo dzimwe ndakata special instruction yekunzi ndisape vanhu nhamba vedu saka ndoda kugara titaura pano please musauye kuseri muchindibvunza nhamba dzaprofeti Jose musauye kuseri muchindibvunza nhamba dzaprofeti Jose naika please ndakapiwa special instruction not to give people number yavo anzi munofanira masecretary kwanzi fonerai masecretary ndiwachaita maappointment avo uzodidi hamene kuko saka kana ukanokesa message uchindibvunza zvenhamba yaprofeti Jose handikudairi ndongoiblutika ndonyarara because ndatozvitaura zvanita musandibvunze nhamba yaprofeti Jose please vakati havadi kuti ndipe vanhu nhamba yavo anditi hanzi munobata masecretary aya mupindawo muita zvinoita vamwe ndizvo ndakaudziwawo hello makati ndiri right urachidzima imwe foni kuri sei ndiwe dzima imwe foni kumasure okay ndika kungokomenta about mai vabva kuisa nyaya yavo apo kana wegrass hongu yakanaka ine rimwe side haina kunaka pakuti zvakafanana chida kutema muti haungateme muti pamusoro unofanira kubvisa nemudzi kana nda kubvisa zvese saka vakaita zvebaba vakafa vakasiya zvinhu zvavo havana kugadzisa problem ichangosara musha saka the best way tsvake munhu anokwanisa kubvisa zvinhu zvese and then musha vakauraya babavo zvinhu zvikasara patosara problem hombe okay all right no thank you very much thank you nekupawo pfungwa dzenyu right takamirira 3 nguva yekuko zvino kota to 2 takamirira 3 all right at least chero kuma 2-3 ukuti ukanazomfonera amaona all right rega ndimbotora vanhu vari kuda kutaura maproblems avo handika guys apa ngatingoteererai guys and it's not time for judgment muri kunzwa vari kuda kutura kunge mwana uyu ari mucomment section akuti ndazama kuenda mapostori ndonamata ndadii zvese zvakaoma muri kuona kuti ari kuoffloada ari kutoturunura zvinhu zviri mwoyo make angazvishayawo kuudza auya atoona tipa life auya atonyora mucomment section handi saka kune vanhu vakaremerwa vari kuda kutaura handika toda kungoteerera muchitaura we want you to feel better just by talking handiti tochitsive hedu yanga chafanwa kuita confession yamangwana mochiita izvo zvino asi noti mangwana ndendisipo palife hanomaona saka chiitai fona itinzwe namba dzekufona dzagara dzoti kudiko bhukudziziva here zozikava mucomment section isai namba dzekufona dzemucomment section guys isai namba dzekufona mucomment section dzepalife dzedza idzo ndedzekuwhatsapp dzandakapin up handika idzo ndedzekuwhatsapp dzandakapin up idzo handimaona regai tinzwe vari kune vakaremerwa vane zvaruda kungotura zvausingagoni kuti kuudza shamwari dzako kana kuti uko uya ingopa foni apa uyu anonymous hapana anenge achiziva kuti ndiwani just share your problem we are going to listen we are just going to listen uchitaura varipo here hello ndiri right muri sei ndiripo makadi yenyu ndiri palife taura yenyu apindura namakozi nemwe foni but it's okay ichitaura imimi ndimbomira kudayirawo kuda kutaurawo like problem yanga ichitaura mukadzi uyu yabva kutaura nditi kusangana nayo kufamily kwedu like inini nemabrothers angu takaberekwa tiri 4
and ndatanga kuwana maproblems marriage yangu ichimbe yaparara. After that marriage yangu ichimbe yaparara. But now vangu vakwana maproblem and achakwanisa kuenda kukuwana rubetsero and because havasina mari yachona. Maproblem amuri kuita ndeapi? Hello, maphones ari kuwanda, ukuri kufoniwa apa imi muri paline saka ndikanomboignore dziri kufona idzi two. Maproblems amusangana nawo ndeapi imi? Right. So anotaura hangu. Taurai. Because ndatanga kusangana maproblem. Maproblem aya ndeapi? Maproblem chimbowanda ndasiya marriage even ndakadita somebody zvinenge chimboita sei. But ini ndaitaura ndakatomboenda before ndisati ndaseparata nehusband yangu ndakatomboenda mumusha ndichiti because ini ndairota ndega ndichirota like tete vangu vachitondipa kuti ndiri kutora mablessings ako and vakatodaro zvinhu zvangu zvaibva zvakanga kutoita upside down. Saka ndikangovarota chete vachiti kana kuti vachichema vachitaura kuti iwewe watora mablessings ako fe zvinhu zvangu zvomba zvatanga kuendeka. Kasi nguva diki zvinobva zvapera zvodzikira zvichingodaro ini ndakaenda 2017 ndakaenda ndanoudza dhedu vangu ndavaudza kuti ndomamira ndakatovaudza ndichiri kuno South Africa ndakavaudza ndakati ndomamira zvidai zvakanzi nyaya yatofamba but chinoenda kwekwe vabereki vangu mama vangu vanopinda madzibaba bhadhedha vapinde vatasvika nozvanzi namama chiuya ichinzwe zviri kutambudza mwana kuti akatendera choto chemadzibaba but ini nangu ndakurirako but haichisiri cheche yangu. Tasvika paya panobva tangu tichipfugama pamuporofita kuti ndandati tosotora natoenda kwatisingazive chese kusina anoziva kwatinongonzwawo tongoti tiri kufambira toda kunzwa kuti zvinhu zvakamira sei muzukuru wenyu ati imbofamba iwo nemi vabereki totora tete vaya but dedu vangu havana kuda vakamva vangu like because vanotya tete vanotya sisi vavo vanotya hanzvadzi yavo vachitya hanzvadzi yavo and hanzvadzi yanga yakandipa zita ini yandipa zita ini mai vangu rarama ukamva ndipo rimwe zita ragenest iro because zvinhu zvaingogara zvichitaurika mufamily saka ndozvanhu zvinoitika mulife mangu kuti ndikangovarota vachiti vakutora mablessings angu izvezvi vana vavo muno muSouth Africa vane maini vanoita mari and ini pandakatanga kuvarota zvichitanga kudaro ini life yangu ndandine life goals zvese zvazvakarongeka life yangu yakatanga kunyatsotanga ndopakatanga kutoita relationship ichimbe yadambuka nepakati everything iyo vakatanga kutoita maini yavo inozvimirira vana vachona notori nemagadhi neeverything yakarongeka kwete yeutsotsi. After that nobva ndaramba ndichitaura nadhedhi ndakati ini mukona zvinhu zviri kuitika kusvika tete vaive ndakazovafonera ndikakumbira namba dzavo kumwana wavo nobva ndati andikuda kutaura natete mwana wayava nobva aramba vakanzi iwo magara mutori hamusi condition iripo saka handikwanisi kuti ndikupe nhamba dzatete kuti ndandapiwa dzemwana wavo musikana dzavo dzasi kuenda pawhatsapp saka ndaindoda kutaura natete kuti ndaida tete ini handisi kuziva zvinhu zvandorota ndinorota kupe dzakadai ndaida kutovasvikira zvakanaka saka zvadaro ndakamva ndazoti ndataura nemwana wayo kuwhatsapp musikana mwana watete vangu cousin sister yangu amva nditi hey hamustori good books saka handikwanisa kupa nhamba dzavo ndikati unotozviziva kwezi tete ivo handisandambonetsana navo saka ndikati chaunoti hatinisi kuwirirana tine maproblems inasanganisana natete vangu even pandakanoroorwa ndovangu vakamira satete inde ndovanezita rangu saka chichiri kunetsa iwo chaunoti chikambokunetsa here mulife sati saka iwo chichiri kuchiungumhanyisa kudaro ndavatukira ndakati anini handatovaudza ndikati inini handakuvatukaba ndakavaudza kuti chigubhu chepetrol ichi handatora bhemba riye rinogoshandisa manigeria ndakati bhemba iri ndida kuchema ndikauya musheko ndakati wana pfuti ndida kuurayai ende ndaitovaudza mwoyo wangu kuti ndakati 20 lita yangu petrol ndakatotenga bhemba rangu ndakatotenga ndandoda unokuurayai saka unazvo bhemba izvo unaro bhemba sone petrol ndinaro because ndinotovarota zvese zvavanenge vachiita ndinovarota zvese every step yavanenge vatora ndinotovarota saka uri kuplana kunovapisa rini? kunovapisa rini? Saka uri kuplana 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 kunovapisa rini? Saka
ndosandi kuti ini ndanga kuda hangu zvegobe tusenda ndosana ndawo wasochinja mind ka asi petro usachengetera petro mpaka iwe because ndanda kuti kozi izvo zvimabhradha angu akuzvinzwisisa but kwenda asina kozi izvo zvivadonha kuita tsuro vanhu vangu vaine mariwo dzavo vachirarama malife yavo but vakunzwisisa but kana mari yekuti tiende kwachona kunoshandirwa kwomunhu wachona hapana inini ndini zvatoonani kwandiri saka inini ndikuti inini chinhu chitori nani ndechekuti kana ndakawana munhu wegoback to sender uyu wegirazi tanga tanyaswaona tinyasonzwisisa zvese zvaruita but ini pasina muprofita pasina chii ndinozvirota ndega every time chii zvekuti ndikuvananga uroi hwekuudzwa ndovarota zvese zvavanenge vachiitoonesa kuenda muprofita ndongo zvinozadzisa but I know everything myself. But usavapisa nokuti ukavapisa ka iyo nyaya yacho bva ishayavharirwa because unobva wavharigwa uenda kujeri saka kupisa nekubhemba munhu it's a no unobva kuchirugwe kumabhemba uko chirugwe ndobva mondoro kuzvo zvemabhemba iwo wakazvidzidziswa nani kuti vanhu vanobhembiwa iwe handitozvizive but ndikangonzwa hasha dzekuti unoziva kuti panenge unyatsoti unoona kuti zvinhu zvavhurika unyatsorota munhu achichema achitaura kuti watora mablessings ako ndoati kushandisa ita mamind ndoati kushandisa kuita pamba padete vangu panoyera umondoro kupakaita pakanaka vanonwa tii nemukaka fresh milk everyday nechingwa vanotenga 6 loaves kumuruzeva vari isusu malifestyle taitoramo malifestyle hapana munhu anga aripuwa kufemekwe but ivo vari kutora malifestyle vanhu vachitora vachishandisa pavana vavo vachiwedzerera bcause vanhu vavo vanga vasiriwopuwa futi but vakatanga kubata zvinhu zvavo vachiita se vachishandisa vachitora advantage anongona saka inini chandanda kudawo ndichoti ndatouyawo ndichitoti kana pamuchapiwawo nhamba panogedzerwa tete tiuda idzo inga ndangodziwana nhamba ndayanchikanda pano muzi motozitora muse ipapa ndangodzikanda ipapa mukotongo ndipo kozi ndakatodziona matodzikanda ipapa ndototora kozi inini ndatambura chete vaura nyange unoziva unyatsosvika pauti ndoita sei nelife ende munhu anenge achiramba kozi chikazondirwadza ndichoti jeji vangu pandikaudza kuti inini hanzvadzi yenyu mwana wehanzvadzi yenyu apindira nyaya dze ini ndachida kutaura natete vangu isusu tise ropa parimwe chete imi mapindi imi tiine mukaka guys kuti tiine mukaka kumusha kuruzeva kumondoro muchakasara kumachonyonyoko every day 6 loaves loaf imari yarisina $1.50 6 loaves every day plus tiine mukaka yakakora yewaiti imi kuruzeva vanomwa tii hatisi kuzviramba kuti tii haimbozokori zvokudaro nokuti vanenge vachitoseveredzawo mukaka hanimona plus chingwa vatomubika makutsevele ngwani obikawo uchimoto zvino chingwa everyday ndodya chingwa nyama anodya everyday hatisi kuramba nyama vana vavo vanga vagara vari welap tese tatiri zvazvaangogara zvakarongeka but ivo dai ini ndisingavarote life ende ndozvindochitotangu kuti ndinorota izvazvinji ndovarota vachiita zvavari kuita nditonyatsoudzwa ende ndonyatsoudzwa nzi stage by stage ende handisandambonobvunza ndotosvika ndikangosvikawo kukana kwandambonoshandira asi gandimbobvunza wangu kwesheni mina ndimbobvunza zvangu kwesheni timbonyatsa napa baba vako navanga vachisimudza musoro vachiita zvokuti baba vako havasi here muchigemu ichi nasisi vavo vanonzova vakashandiswa kozi nini dzedzi vangu namama vangu vakarambana ende havanambokura vachitichengeta ende havasimudze musoro havatomboita sei kozi mama vakatombodzokera vakanogara for 4 years after kozi vakarambana brother yangu iri nhupu ine 3 months takaberekwa tiri 4 varambana vachipedza kurambana nobva mama vangu vanotikudza chega vakudza chega vane brother yangu lakuboni yane 19 years nobva vanzi yenzi kamukadzi wangu ndadzo nobva vanogara for 3 years vagara for 3 years handiti nobva vatanga futi musarini yavo kozi vanonziwo vakagadzirwa vari mudiki vakaiswa murume wechikwama kozi vakambotora mainini kuti mama vangu vazosiyana navo vangu vatora mainini vaya nobva vaendesa nobva vabva nobva vadzoka kuna mama vangu saka munhu anotoshandiswa kozi pandakasenda ndichidaroka kumwana wanzvadzi yavo ivo vakauya pafoni mwana wanzvadzi yavo akakwira akaenda kumba kwavo akanovaratidza zvandandichitaura naye kuti iwo usakwane panyaya dzausingaziya nhaukamaniwe hama yangu nzimai vako anditi vaenda kuya jeji yangu nobva vatanga kutondituka
kuti iwewe kutotaura bullshit vakachuka vakataura zvavanoda ndikati haukamu pane kutoti muchomira neni kozi nyaya yautanga manje 2010 zita iri ndakamboriramba ndikati handitomboda kudedzwa naro muupenyu hwangu zvakare chikanzi vakamira neni vakati mwana musiye afose but munhu uyo kuti anoshandiswa anotokontrolwa nemacadent angwa okay ndandana kuti ndikuprepare kuti sezvowada kutora round road yekuenda kugirazi ungogara uri prepared kuti unogona kusangana na tete vako nababa vako zvose vachitobatsirana iwo chifunga kuti baba vari kushandiswa ndangoti ndikugadzirira second suspect because ndichitaurawo nevamwe ndichishare story yangu vanotaura kuti vanenge vanoziva because nyaya inofaiswa ichi ndikaenda muprofesa vanoti inini ndikafanirwa kuvatengera matenisi nezambia pakuroorwa kwangu baba vangu vakadya mari yangu vega vasina kuvapa but inini mari yangu vakanhonga ndikanhonga mari kwenini ndichiroorwa ndikanhonga 3000 ndanhonga 3000 handisi ndakatoinhonga inini vakandipa $20 vakati ndo mari yaunofanirwa kunzi unotenga zvinhu zvako $20 that time it was 2011 ndichiroorwa mari iyo yanga iri 1:1 varogwa mari yakawanda iwe kuma 2011 wakatinonga 3000 vanhonga 3000 kudaro vakati mwana nemwana anofanirwa kusheya $1 kuti muno mufamily takawanda saka iwe kuwana $20 vamwe vawana ma$5 isana 30 vamwe vadiki wana $1 inini ndakapiwa $20 ndo mari yandikapiwa handisi ndakainhonga handiri kana utohaninazo ndakatomboita vapedza kudaro ndinovabata vachitaura kuti anofanirwa nditengera matenisi nezambia kuti inini ndimuregerere akwanise kuroorwa zvakare kana kuti inini hamina kuti vaida kushiya mari kana vakadivi kuenda kwanzadzi yavo vakanotaura kuti ndinoda kushiyana mari hanzi plus mai vake vanoshamisira kuti mwana wangu akaroorwa zvisati zvamboitwa vakozi kubva pandakaroorwa ipapo ndakaroorwa nemari yaitenga zvisingaiti vamwe vangu havana kuzokufa vakaroorwa izvozvo until now nyange vana vavo saka zvinonzi mai vangu vanoshamisira kozi ndaifanirwa kusaita zvinhu zvakarongeka zvekuroorwa zvakanaka vakarogwa vakarogwa ndimi vanhu vanonzi zvevairogwa zvemi uchitonzi mutese mwana wakwanhingi toza kutese mwana wakwanhingi wakabisigwa mazimari kudaro anohlisa kudaro ndimi vanhu vekurogwa 2011 3 grand yekunonga makarogwa maimana handiti ndakatoinhonga ndakatora dainini ndakatozowana hafu ndakabva vakatora mari iyoyo vakandipa $20 inga irandi mazuva yayo yanga iri 1:1 randi vakatora mari vaita shumoda iso ndo zvinokwanisa kutenga zvinhu zvangu here hazvikwane kozi nini hangu ikonidzorera marandi kozi imwe yakaenda iri marandi tikatochinja kusvika mari yapera kumbare yese ichidedzana kuti yai kune mari mari vataenda makarongeka kuchinja mari uyese saka tangoenda neimwe hafu iri kozi ndakaroorwa ne25,000 nguva iyoyo kumhondoro unodowa kuti unoziva kuti kunoende wakakanonga mari yakawanda ini kuda ndakanonga $5 chaivo $5 ndinokana suggesti yandakaita nevakangosugesta vakanhonga vakapedza inini wachona nautombowana mari yachona iyo ifanirwa handiti ndinofanira kuwana kana 3/4 vamwe vazoshiyana imwe ndonotenga maplates handina chendikatenga ini zvakoma alright ndikungoti paglass apa musandisiyewo timu yachiona kozi mabradha angu izvezvi maaccident havasina kana mota dzinofamba vakadzi unotoziva inonzi upside down unoziva unonzi kuita izvezvi mumwe wachina anenge achingochema anondifonera dhentinaichizvo nditotombozomudzoka kozi akutofunga kuenda kumusha kusvika pauti mota dzapera anga ine mota 2 haasina basa haana zvaari kuwana haasi kukwanisa kushanda kozi munhu anoita vela making but mabasa achona hachawanika mota dzapera kurovera anorovera angobva kana kuti achibva kwamakanika anobva atorovera but munhu anotori nedrivers license muna anonyatsodriva ndiye munhu watoziva kuti anodriva kunda vamwe vese vese anodriva vakatora malicense avo zvakanaka but anorovera achibva kwamakanika achitobva nogadzira inomvanzi arovera otorerwa mota orovera otorwa mota nemazuronzi achichaisa ivo variwo achaiswa ivo variwo vamuchaisa zvinhu zvekuitika it is not normal zvekuti inini and inini ndini ndichiri kunzwisisa situation ende ndini ndakavhurika vamwe vangu ava vatori palife depression havasi kunzwisisa izvezvi handitomboziva
saka ndikuti kana paine ndindosacrifice zvangu inini kuti kana kuine wegrass ukuya ndonobaya ndongoita kuti varereke musoro pasaidziwo vachikonfesa indoda kuti vatange vakonfesa. Alright, aiwa pakanaka kola. Namba ndikazoona ndoya nadzo. Ngatimbotama makoza awandisa ari kufoniwa apa. Ndongodzikanda namba kandadziwa chadzifambira zvakaoma. Good luck kola alright sharp. Hapana kumira mushi. Hello. Hello SIS MELLY murise. Ndiri right murise. Iri boda pinda here pa live. Mave ipo pachirongwa. Tinotenda. Ya, ndini wangu mubvunzo. Ndine mubvunzo. Pamwe pangawanda vangatibetserawo ku comment section uko. Takavakawo imba yedu kumusha kwachuru mantuko. Takavakawo musha wedu wakanaka nine murume wangu. But problem iripo manje ndeyekuti toda kubvunzawo vamwe kuti pamba panogadzirwa sei usati wapasvika. Bosi nongonzwa vamwe vachiti munoshanda muri kuchando kumuvaka imba yenyu, imba yopera, mozonosvikapo makagadzirwa kudhara hapachasvikike, uchingotsika chete wakutorwara wakutofa. Saka mubvunzo wangu uri kutiwo kune vamwe vanoitawo sei kuti vagosvika pamba pari cleaned, because varwe vatungotara nezvavo kava pamwe vanenge vatori busy kuita meti dzavo ipapo. Ndo mubvunzo wangu wekutanga. Ini ndoda kuzongoshayawo kava story kuti ndakaendawo kuZimbabwe I think like 5 years ago. Ndikanosvikira kwaamweni ndokwana ndakasvikira. Tikatoka ndakagara about 2 weeks. But zvaingoitika ipapo zvazvingori suspicious yazvo uda kungomanikidzwa kunzi idya ichi chatakubikira. But unongoziva semunhu woka unongochingochengetedza ungoti ndingangopiwo chinhu chandisina mboona chabikirwa papi. You know, saka zvakazoitika last minute nezvoti musaona ndada kuoneka kuti ndienera ndozvipira kuti nditi ndikabva panapa ndikaenda kuHarare handichadzoki asi handichataure kuti ndiri kubva ndaenda because zvikuitika panapa plus hope dzikuti hadzitaurwa nakuprevious caller dziyadzi kuti unongochingorota zvinhu zvisiri izvo. Saka ndakazonzi inwa tea tea yakatoiswa neshuga zvese nemukaka ndatobikirwa navamwene. Ine vanogozomhanya unondibikira kukicheni ndichiri mumagumbeze kutondigira kuti inwa tea. Saka ndakabva ndamuka ndikati rega ndigeze kumeso mama ndizonyatsonwa tea yangu apa ndaida kuedza kuavoida kuinwa. Saka panewo mwana wepanext door aingoti kungomuka nekuuyawo kuzokwata. Ndobva ndangoti uyatimwe tea we mwana mushedze ndikati yatimwe tea ndamudururirawo tea mwana weyawe. Vamamwa mese. Ndobva tamwa tese. Iye akamwa hafu ndikamwa hafu. Chezvo kuti ndakushandodii because ndakagaririrwa ndakungorumwa tea asi handakuzoipedza ndakutovati ini ndiri munhu munhu handisi munhu wetii ndajaira chimunya asi ndakazongonwa zviya zvokudya poison nekunyara asi handakumwa iyi. Asi nekuri kufa nemakatofa nekudya poison nekunyara. Ipapo manje ndopandinogara ndichizvituka everyday. Saka ndakazoti musiwo uyu ndakabva ndakazongoti ndakuenda kuHarare ndikunofambira mapepers angu macertificates angu adaida kutora kuti bva ndadzokera asi handichadzoka ndozvandakavaudza bva ndabuda bva ndaenda ndakabva ndakutakura zvinhu zvangu zvese. Mwana azofona ndakuHarare kuti ndichakwanisa kudzoka bosi kubasa ndamirirwa handiti ndobva ndaenda ndasvika manje ndatobuda muZimbabwe ndaenda hapana kuita 2 weeks ndobva ndanzoti mwana uye wandakanwa naye tea uya akafa. Anzi akata sei akawira mugodhi akafa. Wakawira mugodhi alright. Akafa. Anhu zvandityisa manje kuti ko zvikufamba sei. Inini wacho manje ndobva ndakutanga kurwara SIS MELLY kusvika izvezvi ndinongorwara. Ndikanzi liver ndikanzi chakati I'm in and out of hospital. Saka zvimwe zvezvinhu zvokuti pamene kuti kufungira kwanguva here kuti pane zvakaitika patii. Iwe nevamwene magara muwirirane. Ini nevamwene vangu ndovada zingatomboite. Ko sei uchivafungira saka kana uchivada kudaro sei uchivafungira kuti mutia pakakuitira breakfast in bed sei wakamhanya kufungira kuti pamwe pane zvaitika. Pekutanga handina kunyanya kuda kuzviisa mumusoro asi kwakufungidzirwa kaibva kunyaya dzekuendawo kumaprofita moziva munongo uchingotiwo kunzi zvakamira zvakadai but iwe unonge uchida munhu wako murume wangu wandinoda saka ndozoita kuti ude naamai vake ani muri kuona ndisingazive wangu background yavo. Saka you are believing kuti vanogona kudaro vari kutaturwa rero kudai plus vangadzira. Ndo zvandiri kufunga ndo panozodzoka nyaya yangu yekuti sezvo tanga tavaka musha wedu kwaChurumanzi musha wakato hatina imba mutown takangovaka iko kubva tatopedzera chaizvo kunyatsovaka musha musvino
handiti asi vamwewo vanogara area iyoyo vanoti vanongovaona vakagara ikoko kustendi kwedu haisati yakugarwa imba iyi asi ivo vanongoenda vachinogara ikoko vakangogara unongotsvaga chituru yavo unoswera vakagara ipapo vozodzokera kumba kwavo chichi saka zvinje zvekuti mukavafambira kudaro mukazobata kuti hapana chavanoziva modi imambo wapo mauroi handingafari ndosaka ndisingavapume uroi parijekerere papa kutobvunzawo mazano munongoziva kuti izvezvizvi kuti akuda kudzokera kumusha tida kudzingwa kuda kuenda apa uri kutya pamwe uri kufungira zirizvo pamwe ndizvo ndosaka ndabvunza kuti pamba panocheneswa sei ini handizivi hangu regai tikuzunza vamwe vachipindura inoziva kuti isusu ini zvandoita ndikatenga chino mudziyo wangu ngave motikari chaihombe kana chii ndio zvidanira vafundisi vanoya panapa kuisa declaration pano chero motikari ndotina nechandoisa maoko chaiko kutodeclare kuramba mweya yemaaccidents murodhi kuramba mweya yenzvimbo mweya ingasimuke handiona ngada kudisturba saka kuchivanhuwo ndisingazozivi asi tichanzwa vamwe chataurawo kuti zvino musha wacho unosimbiswa sei kuti patyise pacho ipapo musati mapindapo ya ndizvozvo tingangoda kungonzwa maideas kubva kuchinamato nekuchivanhu kwacho zvese tingonzwa kuti vamwe vanoti kudi then panyaya yedestiny yanga ichitaurwa nawo yokuti tete vanotibira mablessings ndichasheya nemimwe vhidhiyo yemwe mukadzi wandakaona anenge weku kana asiri wekukongo handichaziva kuti ndewekunyika kenya ndewekukenya achitaura kuti akapinzwa muuroi nambuya vake saka aitotaura matorere avanoita mablessings evanhu madestiny kuti hanzi tinotomuka ndosaka chikutaura kuti mukai 12 midnight muchinamata hanzi 12 midnight na3 am hanzi bhozi ndo time yatinotamba nemadestiny enyu ipapo hanzi tinotori nebhora hanzi destiny inenge bhora so kunge zvakaita zibhora rinoratidza ethiri rinoratidza mashizha zvimabhora zvinoratidza pasi rese ichi hanzi hanzi handochateti nacho lese iwo wauda unobudirira paipe zvinhu zvako zvauda unofaya hanzi unobata paipe auda unofaya totenderedza bhora rere destiny yako enda pasi ndosaka muchienda muchitikana zvinhu zvako zvauda kuti zvauda unoita zvobva zvadonha ushaya kuti kochichaitika zvinhu zvako zvauda unosimuka bva zvadonha futi hanzi eti chispina ona nosvika kumusoroko tospina todzisira pasi kutora destiny yemumwe tichiisa pane mumwe tichitora pane mumwe tichiisa pane mumwe zvokuti haufa wakabudirira muupenyu saka ndichasheya ndichakutegai kuvhidhiyo yemunhu wacho nemunyatsonzwa aitaura zvakawanda mozvitega ndosomona allright thank you maini regai timbonzwa vamwe kuti musha motsigisa sei pachivanhu allright thank you allright sharp right kwai totsigisa seiwo musha vakavaka imba yavo nemurume wavo saka varida kutsigisa musha kaizimboita muchindiregera ndakiwa ipapa ndakiwa neupi mapirisi aya ndakiwa neupi mukana muchivata panapa mundisiye mazvova mundirege ndakiwa neupi papa asi kuti ndakuda kuti tichopinda munyaya imwe yaya saka please right saka please vari kuziva vanogadzira sei ndokumbirawo vanhu 2 vanokwanisa kuvabatsira kuti vanogadzira sei chivanhu tinzwe right kola hello pachirongwa ndaswera sei ndaswera ndati ndibvunzewo kumadiaries kuti ndoitawo sei nenyaya yandatarisana nayo I lost my ex-husband gore rapera and akandisiya ndine mwana 1 mukomana and fortunately or unfortunately I don't know where to put it ndiye ega muzukuru komana kumusha kwavo vamwe vese vana pamunini vana pamukuru vakazvara vana vasikana I was the only one who gave birth to a boy and patakabva kumakuva zvemumafamilies zvekuti munogara dare handiti like close family inogara dare takagara dare and vamwene vangu vakaburitsa muromo pavakapiwa chansi yekunotaura vakaburitsa muromo wekuti ndipei kuno muzukuru wangu ndiite sei ndinozvichengetera saka ini nangu personally handina kumbopindura but hama dzangu ndo dzakapindura dzikati no uyu munhu yanga agara achingozvichengetera mwana wake saka ende plus muri kuda kudzura mwana panzvimbo yaanoziva yaanogara muchimutora pamusoro pazvo akuda unonyora grade 7 saka muri kuda kukanganisa mwana here life yake yaanoziva already atokanganisika kuti baba vake vashayika
and now you want to uproot mwana makunomisa kuenvironment yasingazivi. Saka madei mambomusiya kumaholiday achapota achiuya, but zvekuti auya azogara kumusha atione zvichiita. Okay, fair and fine. And I don't think she was happy with that decision. Saka SIS MELLY nyaya yapo ndeyekuti inini hangu personally mai vangu ndeve kuMalawi, and they've got, their family has got this gift yekuona zvimwe zvinhu zvokuti normal people don't see it, but isusu ndinogona kutochirota chinhu ichocho icho. Ndakatozoitorerawo neniwo gift iyoyo. Ndinogona kuonesewa chinhu but ndochirota, but chiritori chinhu chiri kuitika. Ndakazviona hangu kuti vamwene vangu vane zvavaakuita pamwana wangu, zviya zvekuda kuti titsamwe timuramwe mwana tomutora tonomisa kwavari. Saka ndakambozviona ndikangozvi-ignore, and I never told anyone. Then several other people vandiudza the same thing, ndisina kana kumbozvitaura, but I've heard so many people saying the same thing, because mwana wangu angotanga kuita musikanzwa isinganzwisisiki, angotanga kungoita zvinhu zviripoti ever since kufa kwababa vake. So handichazivi manje SIS MELLY kuti ndoita sei navamwene avo, because as it stands she phones me. Haafoneri mwana ari kuZimbabwe, vanofonera inini ndiri kuSouth Africa kuti ko mwana ari sei asati atanga kuita musikanzwa iyi. Moza mubvunzo iye iri odd, iri weird. She can ask you several times in one phone call kuti mwana asati atanga kuita musikanzwa here, asati atanga kunetsa here. Saka ari right. Mwana ane makore mangani? Ari kukwanisa 13 years in a few weeks time. Mudiki. Achiri mudiki SIS MELLY, and mwana uyu anga asina musikanzwa all along. Anga atori mwana ari right, but kubva zvakutangobva panhamo yababa vake akuenda kumagrosa achinoba mumba, ari kungoita zvinhu zvisinganzwisisiki, ari kungoita zvinhu zviri odd. Kuchikoro kwacho haachadi zvekudzidza, anongoita zvinhu zviri weird. Saka handichaziviwo kuti ndoita sei panyaya iyoyoyo. Zvakaoma apa kuti confront vamwene ava, ende kuti muendesa futi zveuko kwambuya vake, muri kufila kuti hazviiti, achiri mudiki SIS MELLY. And mwana wangu kwakaenda zvepaholiday mumboona zvokuenda paholiday SIS MELLY. Yes, even pane ticha vekuchikoro kwake vakatozongozvisuggesta kuti madei mangu muendesa kuholiday. Ndandisingadi SIS MELLY kuti aende kuholiday indisipo, because my question was even kuna tete vacho ndakavabvunza kuti okay fine, ndikamuendesa inini handiko, ndinogara muSouth Africa, vakazoramba nemwana wangu ke ndoita sei? Noposed kuti ndikwire bhazi ndinorwisana namai ava. Mwana yakatanga tamusika warini? Akafa baba vake last year muna October. But you do realize right kuti stage yevana iyo yamataura iyo very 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 ndo pane musika wayese baba muziya ndichi. Yeah, I understand SIS MELLY. I understand, but kuti ndo panopinda muteenage, saka vanenge vachida kuexplora zvakawanda, vanenge ndozera rinonetsa vana iroro kubva pa12 apa kusvikira pa16 apa, anotoita kunge akagarwa neshavi zvoti mungatodedza mashura ipo pasina. Vana vese vazhinji ipo pamuona ndikutofona apa, ndikutofonerawo changu because ndakati hachizivi kuti ndakapiwa message nesure kuchikoro kuti nhasi ari kubuda na12 namangwana, izvozvi chinga ndechasvika pano kuzara dzatu idzi hachipo pano, saka iye hachisi kuziva. Saka munhu anoda kutofana ndabvunza kuti uripi naiwe. Saka ndo pano musika wezvivana ipa mazera iwe ndo pakatoipa ipapo zvokuti atata musika wa kuna mai vandakataura navo neziro mudhayarisi vayo vakatosungiswa nemwana wa 14 years izvozvi vari mujere izvozvi kutaura kudai vari kuDavidton uko masosi vakasungiswa nemwana wa 14 years. Izvozvi vantu vanoenda kuti nhasi vaenda kuti nhasi chavaziva nhasi vaenda kuti nhasi mira nitobhona kuti havana kutodzoka here kuti kwacho vaenda kuti nhasi vane vhiki vari masosi nekuda kwevana. Saka musati mamhanya ibhomirai mudi munyatsotarisa kuti haisi here stage yevana iyoyi pakasvika apa, nokuti vana paseji vanonetsa veduwe, mungatozovengana navo mwene venyuka pasina sezvo asi ngoti henyu zvezvo muri kuti henyu mune chipo chekurota.
Saka hausingazozivi sesimeli maybe kwakungofungira mozati sometimes unogona kufungira munhu asina chaakukanganisira. ndizvozvo ndosaka ndiri kudaro kuti hello andiri kureva kuti zvinotoda kuti maybe mutange manyatsokuona kuti asi mwana uyu haisi ningere because munovenga munhu shuwa pasina iri teenage staff iyoyi inenge ichinetsa iyoyi tikutatsvaga mai vayo ndiyo kuti vaende vaikudiko kukoti. And then muchitsvaga henyu sesimeli. Then the other issue yandoda kumbopedzerwa nayo, I think we've spoken about this, but now pane mamwe ma-issues akumuka. Ndine dambudziko naamai vangu. Vane kamwe karuvengo kavainako towards me. Handizivi kuti why zvavasingaitiri vamwe vana, but inini kwandiri vane karuvengo ikako. So now I just have this feeling yekuti she doesn't want me to have friends. She doesn't want me to talk towards me. Iwo mai venyu. Mune makore mangani? Mune makore mangani? Ndokwanisa 36 years musi weMother's Day. Mogara navo mai? Handigari navo, ndotogara kwangu ndega, ivo vanogara kwavo vega. Saka zveshamwari vanodzore shamwari sei? Chero ndikangoita vakauya pano pamba pangu, maybe shamwari yangu yongoti ndiri kupfuura nepamba pako, munhu iyeye vanotozokudza kuti munhu iyeye anoroya, haana kana kumbonaka, chino nechino, vanokushoropodzera munhu asina kana chaambovatadzira. Saka you feel kuti pa vana venyu vese, vana masisters evabrothers, mai vane karusarura ima hamusi kudiwa, vari kuda vamwe vana? Vanerusarura sesimeli to the extent yekuti mashamwari emasisters angu vanovatengera. There was one watakatochatisa muna December, shamwari yesisi vangu takamuchatisa muna December, akatotengerwa wedding gown namai vangu. Mashamwari vangu vanototaura navo, vanotoita nyaya navo. Imi makachata here koni? Inini hangu handina kuchata, nanga ndakaroorwa ndikazodhivorsa. Saka maida gauni musina kuchata here uko? La maida gauni. No, I'm just giving you an example. Maida kutenge gwei mina mai venyu. No, I'm just giving you an example. Sisimeli kuti that's how she treats mashamwari emasisters angu. Okay. She has accepted them into the family like almost like vana vavo. But inini ndikangoita shamwari munhu yeye atoshata. To the extent, let me give you an example, Sisimeli. Ndakasvika muno muSouth Africa, mai vangu vanga kutogara muno. Pane kuchechi kwataienda, kwavaienda ivo kwandakavawana vachienda. Ndikajoina navo kuenda kupi kuchechi ikoko. There was a particular couple yavaifarira vanhu vechidikiwo zvavo tiri masame age. Vaingovafarira vachiti vanhu avanonamata chichichi. The fact yekuti mukadzi iyeye couple iyoyo, they became my friends. Vakatanga kunzi vanhu vakashata. Vakaipa havatomboiti. Just because vanga vashamwaridzana nini. But vana mai vanosadza vana hazvo izvo zviriko izvozvo zvekuti vana mai vanosadza vana aizvo zviriko. Kuna ana mai vakatodaro zveshuwa zvekutoti vanotosadza vana zvekutodaro. Saka ukataura kutaura namai vako kuti vaonese kuti konai maiko munozviramisa sei vanodii? Unovatya? Takatombonetsana namai yangu to the extent yekuti shamwari yangu akakufonirai akakukumbira kuti ndikumbira mutaure nemunhu. Paya ndaiziva. I was now committing suicide because of zvinhu zvaiitwa namai vangu. That's how bad it's gotten. Vachiri kungodaro nanhasi? Nanhasi Sisimeli. And iye zvino she's now gotten to the extent yekuti the other day vakandishauta vakandiudza kuti you are useless. Hapana kana use uinayo panyika iweyo. And now I just have this feeling, pane secret Sisimeli, and I wasn't the only one. Akazvitaura to the extent yekuti munin'ina wangu chaiye anonditeera akatozozvitaura wakati, why do I have this feeling yekuti
mama pane chinhu chavasiri kuda kuti uzive chavanotyira kuti ukashamwaridzana nehama kana kuti ukashamwaridzana nemamwe vachakudza vachakungwadza. saka pamwe hausi mwana wababa vamwe vana. Thank you very much. Andi muri kuona kuti nemwe matozvitaura tisina kana umbozvitaura but imi matozvitaura. Saka iye pamukanga vakauya newe baba vaive pakuchengeta semwana wavo vakawirirana kuti hatizofita kakuzivisa saka wakura manje havadi kuti vanoda kuti ungogara usingazivi. But manje tosvikepi SIS MELLY zvinhu zvakadai so? How do I handle such a situation? Yekuti ndega ndakususpecta kuti baba uri kunzi baba vangu havasi baba vangu. Kunotokonfranda mai vako, that's the only way. SIS MELLY ndanzwa nekuripisiwa munoiziva nyaya yacho ndanzwa every time ndikangoshamba muromo wangu chete kungoopozana nezvavanenge vachiita ndinoripisiwa wanzi wadherera mai. Uchatamba ngozi, uchatamba bot, uchatanda. Iwe chita ma-DNA test wakanyarara. Chirudzii SIS MELLY because baba vanogara kuZimbabwe. Baba murume wawe. Baba wawe wao. Baba vangu vacho vari kunzi ndo baba vangu vanogara kuZimbabwe. Saka ma-DNA test acho in as much as ndingada kumaita but ndomaita sei zvisingazomboalright okay fine. Dei waizogona kuenda kuZimbabwe iko kunotora toothbrush yavo. Dei waigona kuenda kuti kunotora kana futi kana kunovakama musoro zvakaobva ndambokama musoro tora zvipfudzi zvavo musoro woinda panongoenda Zimbabwe unotsvaga na toothbrush yavo chaichai. Nyaya yatakazobvunzana nemunin'ina wangu ndeyekuti okay fine ndazoita ma-DNA test nababa I discover kuti havasi baba vangu ndozodii. What do I do with this information? Because clearly I cannot confront mai vangu. Ya pakaipa. Asi ma-DNA ndio angachapedza masports. Inanoba toothbrush kola uinde kwa Mugabe. Ipapo we had figured out kuti ndogona kuti ndaenda kuZimbabwe ndova invite ndovapa glass kana remvura kana redrink glass. Koma sisters that's the DNA you can do nema sisters ako. Zvinotoburitsa kuti munoshaya baba wani kana mushaya baba wani. SIS MELLY yaya akazobuda wepapaboka tiri kuonesana sepasisters aditi vakazotibvunza kuti okay fine isusu tobuda tichinzi hatizi masisters tese taane mibvunzo kuti tiri vana vababa ava here. But that's the step ndopekutangira ipapo. Muchitangira ipapo. It's complicated. It's complicated, yeah. Issue yangu yatova pakuti if I prove kuti baba havasi baba vangu, then what? What's the next step from there? Because mai havatongesiwika handiti ndisi tinodaro. Unenge wangogara wakaziva wako zvichingoti havasi baba wako chaivo uzogomirira kuti kana uzotsvaga vako rimwe gore. Saka baba vangu ndiani? Saka chingosiyai zvakadaro. SIS MELLY, this thing is eating me. I don't want to lie. Yakusiyai zvakadaro zvingatonetsa. Amen. Pakaipa. Ameno rigatikonzwa wava mukuti vanoti asi pakaipa ameno yakatooma iri complicated ameno. Very complicated. All right, mningina sharp yo very complicated nyai. Yo. Right, guys, for the slay queen guys. Mirai use the slay queen midway. Mirai use the slay queen saka ndakumbokata ndokata 5 minutes ndibobika kapu yecoffee guys. Ndatambura nehope. Mapirisa yanda makanjia panapa nomwe masikata ya. The guy doctor chiti gara ipamba unyazozorora shu anga chizoti hauna zvanoita nongochingora kuvata kai guys hope dzikandirikita ndiri mutauni nditombomira pachikona ndombotomira ndotombovata pachikona ndozomuka ndofamba anomaona saka musaenda ndakuda kuudza slay queen musaenda andi ndoda kuudza slay queen ndongodai so 2 minutes ndongobhorisa kofi apa ndoita ndichimwa kofi mondiregerera ndichatongomwa panapa guys because ndatambura one mazuva richwezi achadi saka musaenda ndikudzoka 2 minutes here nongobhorisa neketira pafasitira kana ndoti coffee I think mugandilete chikofi maker ndibve ndangoita musaenda